Bombshell Television, taking you to the maximum level of global latest trending stories of born and living different people. So please subscribe, like, share, and comment our videos. Enjoy. Hoyu matrending stories ndoatetichika nayo pabombshell television, nyaya dziri kupisa, nyaya dziri kutenderera mumasocial media platforms, ndo zvatiri takavhura ziso manje zvatakangwarira kuti mafanzi ebombshell television asasarire vagowana malatest ega ega panyaya dzinenge dzichipisa munyika yezimbabwe and outside the country. Saka nyaya ndaya nayo inyaya randakadzi vari kuda kuchata musi wa9 kujoza pajoza apa ndo pane muchato wavo, but zviri kuitika ndezvekuti hanzi vainvita anonzani Winky vainvita Winky kumuchato wavo kuti apefome, but vamwe offer $500 and Winky zvake haatauri, anoramba akanyarara. Management yake yazopindura ine post yanga ichinzi mari iyoyo ndoyandopa DJ Lion kuti wapefome for 1 hour kana tichishanda navo, zvokutoti haikwani, haisi mari shoma shoma, and ndo yatinopa best inonzi anobata best guitar kuband redu, saka kuti apefome zve1 hour. Saka handingakwanisi kunge tichishanda nemi pamari yakadaro. And vamwewo pamacomments epost iyi yaiswa papeji rabhanda anova andiani manager waWinky, vamwe vachiti maya haisi nyaya yekuti mari kana kuti chii, but inyaya yekuti Winky haadi kuinvolva pamascandals ekuti maititi vanombobata politics nei. Vamwe vangu vachitaura vamwe maingoti maya zveshowo ishoma. Saka imi mida kuti mundudzawo mafanzi ebombshell television kuti ishoma here kana kuti inyaya yekuti haangodiwo zvekuzoita controversy nei. Saka ndo nyaya yatinayo, ende tichitarisa pakuramba kunoita kunoita Winky, ende hanzi maititi vatozanzi ashedza henyana silent killer nevamwe vafana vechidiki havangoita se vangoti ana demuwo. Saka ndo nyaya iri kutipisa, ende tichitarisa panyaya yeWinky haisi first time yake. Fashion Java akatotaura akapupura kuti Winky ndakamuoffer 35,000 kuti ndishande naye gore rese, asi akaramba. And banda at the same time ndiye akapindura akati maya tine maprojects akati akawanda ataida kuita, saka tinokwanisa kunge tichishanda naye plus mari yange iri shoma. Saka does that mean kuti Winky are that expensive, or what do you think in the comment section? Ini changu kuunza nyaya kumafanzi otizoita ozopawo macomments awo, ozopa majudgments awo. Thanks for watching. Kana uri munyowani story tatakangana uchingamidza vanyowani vachangosvika pabombshell television, musasarire, garai masubscriber, malaika, also moshare this video kuti vamwe vaonewo vatisingakwanisiwo kuzopawo kana tichinge taita tauploada. Thanks for watching. My name is Bombshell. You're welcome to my channel. It's a Bombshell television. Musha zviri kupisa, musha zviri kurira. Thanks for watching.